Inobita wanda matso. Right? Wanda matso. Anataka kufaili zinkuma machini kazi nyingi Aiwa wani wana Wantu wa baba tizo yonda kuma yao baba muda tarehe tano ndio kutizidi mambo ya mambo bado mwenye kwa msikuzia amsikuza kuma ndii unakula kwa kama atete wajua mdogo hapo zinenje mtano ayo ndio angaziwa umirani angaziwa tuya angaziwa mchumbumbira basa vanhu vavagara kuti vaone information yavangavaona wakatimbomira ndinotsana zvakadai wakatimbomira ino basa tagarira panapa tonzwa iwewe watadaidza atete abuya akagara vakabva pamba pechiguru 94 ndisipo vabva ndisipo vakaenda kumusha kwavo kwava ini ndadzoka pa3 months ndakasvika kumba ndakadara ava tete vacha vakaroorwa saka uishi chako uye handimuzivi kutaura kana kwazvarwa vana vakomana vane makore akwatora apfuma kwauri chandipedza kutaura changamende chokuti ndakatanga kumona nhasi afumira uri ani nayo shamani imbotaura turani saka chii chako iwewe manje ukarusarespect kwandirika zvinoibvisawo kana zviri izvo zvisokutaura kwacho chii chako chiisa maoko sokugama zokuwazvarwa vanhu ndochi vanhu chedu tingamidzanai mhorisanai azvimise vana taura nipowapotsa waya kutarire chivanhu hatibvise respect nokuti handikuziva saka ita sezvo tofura mberi Itori yatezana ndakupotsa. Apotsa ayaitwa zvichinji sorry baba mama unoita amangona ita dzakati kana makwashanda kuwa gusu remari unaona izvi zvawarienda panyaya iripo ndeyekuti asi kutonganya kutizana kwamaiwewe here pavana vako vairi pakugara kwawakamboenda nemukadzi wepa4 days dzachezi dzamakagara pamusoro chakadi nyaya yavakutaura yepfuma nyaya yakasitwa kudarira chifuna chii kana muchigombe kunza mamenani mumwe kwete dzokuroora dzokumanura vana vako nokuti ka avo vanga vatororwa vakangobva kwete vakaenda vakaroorwa saka zvikachizina chizina kunza mamenani dzokumanura vana saka zvadaro gore rakapera chairo chairo akaendesa mombe tukuti kwavo tokutorwa zvakaitwa mwana wamai zviri izi kungotaura saizvozvo ndo zvangachida chete kwete rano ongocho iwo wabva pachipi najina ndokwandikatonga ongocho nyaya iwo wanenge wachiziva ndesamona ongofa wakuramba pachipi najina owa neauc4 hatitotirisi nai izvasinizverezvo hatitonge hatidzokeredza kutonga nyaya yakatongwa namambomo ine handishore mambo atonga nyaya ndiye hamuna kurisika momberi mombe dzakaya dziramba dzakaya toani makuru chimwende mukuzi changaisa chifunga kazi dzakauya hazvo
dzakauya dzine madhipatimenti dzakaenda Tsanangura madhipatiments. wani wakaunza mbiri wani yakabvaenda kune Saka wasara mbiri. Vanoramba vakutoita vachizwa kunge 4 tundu dzamakaendesa ndizvo zvomuromo. Kana mukadzi akabva akarohwa inenge kakisani mara Saka zvakwana. Zvakwana nokuti ana kubatsirwa kudhara ngatimbokubatsirai nyaya iripo kumara vana nokuroora zvinhu zvakasiyana. Kadzima ukamamara vana venyu vakachengeterwa asi kuroora munoita sei? Hamuna kuroora nhasi dare riripo ndokuti imi murudzi chiroorai vana vakamara. akubvira pakutanga wakwaya kuzokurira kuti ndikudaufoti pana pekuroora ukabvisa mari ikasvika yeusambari ukachanjwa murekani mombe dzakananga chadzo zvidanga sakutuma parenga mombe dzitanga mudzimai akatiza pamba ndisipo akawanikwa ane mombe yausina kuendesa inova mombe yomai vandanzwa uchitiwo hairevere inorehwa yoiye imbomira inorehwa tochadwa kuzi kurehwa kwayo kutochadwa kukuredza chinoitwa sei inotaurwa nezvayo noti kuti iwewe utaura kuti hanzi hairehwe chikuitika ndikuti mombe ndiyandii asi mombe dzave kuingana mwana wangu ini musikana wandakaita nevava wekutanga vakamurodza aine 14 years vamurodza aine 14 years ava vakaenda ikoko kunomuberere vakanotora mombe ndobva vaishandisa imwe mombe yakabva pamwana wangu nokuda kuti anga ane 14 years akatadza kubata mudiva ekubva abva paanoruwa saka mombe dzaita kuita mavengani Ngati nyaya yekuti ngekomukezi asi vanhu ava vakati vakuda kuti mumwana unazvisasamba musambo wakwabvisa kumirayana wakwabvisa rusambo omari nyakuroorwa ari tiye ngaatiudze akafamba sei iye aibheki pakuzafana kuti adambudziko iye airoorwa anga ari mupenyu nanhasi ndobvunzwa makwako avakamboramba wane consolatournament avatezvara varamba kuti hakuna chakaenda ndo zvandanzwa inini kuti hakuna chakaenda sei chakaenda ndanzwa dare riti panzi 200 ini ndakabvisa $20 rusambo pana atezvara vangu inongochajwa yavanenge vachidana atezvara ino akanditi mhanya unotora izvozvi $20 ngenda ndikabva ndabvisa saka mombe dzatakabvisa isusu dzatinoziva i3 dzakaenda mumusha mavo 1 vakazvipa vega 2 dzakatotinwa uyu munin'ina ndiye akatina mungo gore rapera kwete zvekutaurwa naatezvara vakonzi dzaani makore nemukuru womubvunze rusambo rwamukaisa 200 ndo mari inenge yachato amainditsanangurei idzaizwa mani ini ndakabva murumo yasu ndinenge ndichangobva kusunguka mwana achangokuendeza zvinhu ndobva ndatosunguka ndaona situation houpenyu hwakamba izvozvo ngodzika ndiri usinganditi apedza 3 months ari kwenga hai ini ndakapita kuudzwa nevanhu kuti murumo wakasunga murumo wakasunga ezikafanira kuti zvipii
Kini after the 3 months, anak aku barang dia kena kita. Makanya ini kan tambah sudah bawa nih kan. Ini, kalau ni kan nama itu dia kena. Ini bukan dah. Dah itu tu bukan dah. Nanti. Oh God. Kami dah mau. Tapi main dah magara ini terima kasih. Kuyara sudah jadi ada juni. Apa terima jangan ciri. Apa bagus je? Apa agak ciri. Anak ciri nanti ni mampu mau orang apa sih bukan. Apa sih bukan. Saya ini makai dah mungkin benda. Dah tu bukan dah pun pamara lagi dah yang cerita. Enggak sudah ini. Itu Tapi kita nyaya apa kaya? Kita orang bahawa orang ni cincin orang orang bersetuju. Apa? Kita orang. Orang bersuara $60. Dicari pun ibaratnya. Bapak dia tak bersih. Mami mungkin buta uwe, anjina kuo zaman pensi. Asikuti mwana akatizira. Ini ndo banamufonera semabiyamu. Akanitaura kuti ini nandi ndo banamuti mwana anaugara mushi. Amba anditi ini nandi family idzo. Iwe unotora mwana. Ari ndi arikutaura pafoni. Ndo bandazo muti mwana auya pamba inandi ndotora mwana kana arwadziwa achadii. Achauya yega ndomba ningiti nambadamuza ndaro mariti iwewe kana iwe une shungu kana une chokuita une mukwasha wako inandifambirezi wotokwira ndaro wotofambira ningitini mombe yako yeumai ari kukarunduza ndokushuwa ndakafara pamwese ndesports kuti ndiwane mombe iyo yakazoketurwa baba wacho iye mukwasha wake yenga asina chinhu chaainacho ndichitaura naye pafoni iye ndichitaura naye pafoni zviri kunzi rusambo haruna rwakabhubhiswa rwakabviswa $60 nekuti ndakatizira zvakaita kutizira ine 14 years Atungosiyai umwana tiri pane mombe yeumwana wenyu akazviita zvamananyandii imimi abvisa $60 chii chimwe chakazotera hapana pamusoro chakabire zvirikutaurwa namadhonasana zvinenge zvenditsotsi indikayakaita nemombe mbiri dzakapera ndatumwa nemukoma asi adombo adzvari kuzimba anonzi aina sindoni mombe mbiri dzirikutaurwa patiri kukonana mukupaona here dzirikutaurwa kuti hadzina kuenda hadzina kuuya mazuva iyaya dzakauya zvegore rapera dzabviswa nemukuwashi Mombe mbili zikazishwa nani? Nemukuwashi Ukashwa wangu wetiri mutitu Panenya pandikona panenya ndikuti ndabonzwa mukomo wenyu machitaura Ndikuwa wakumana wako iwewe ndibva waendesa paacheza ndizo zve wakachenjera unoda kusvika panyaya hatirambi kuroora ikoko hatirambi pandosvika wamaubetsera mombe dzakabva kunani mombe akashonga mwana wamwana wamukata namai iwo kareva pfuma yako ngwai ndizvo akubva tapfuma vonanogaburewo uchawasokei pachaturamba matauriro ako challenge unotaura naye apo unotonge munhu wakatobvisa dzako mwanangu wako katauriro waifana kukuti unga awa babani mwenzi webani achigouaunobva kuti garapasa
tenza agara basa funga bari tenza wala kuzvikuza bombi ndinotara zvikuba amaza kuzvikuza ati ndinoto madira kuzi apancho shamisira kwatotadza kusamuka kwana mwana ndowako uzvikuza asokatadza kwakweyo ukatadza kusvika mwana arorwe mwana kusvika arorwe saka panoda kuti shamisika munodai achitane machiti ako arikunoka ape respect uchisitopa respect munhu wese dai vanhu voda kusvika garamusha garamusha kana kutana ninokuwera kubhadharisa nokubhadharisa munhu isu hatisakuisa kudai isu takunzwisise kutedza nyaya yako zvese wataurwakaisi ongosograwasvikaona hapana chakaipa kwesikuroora kuzvinzwisisa hapana kuchakaipa kwesikuroora vanhu havakudira pachena kudai amabuda pachena nemufuda nkomawoga kozvida mahari todasege tokuwirirana ndiwefirst munhu wataona futani yepfuma ingabhadhariswa mune zvokuti ungarepiswa mudare sashamisire mahara here kuda kushamisira kwaunobva mukwani aukaswa mambomadzisa kana kwamutumba uri mushamedu futi unozviziya here ngashamisire mari muisire mbudzi yake aubude muno sokuibhadhara anobhadhara aubude muno sokutsvaga mari yake don't be pompous inyaya yepfuma ende vanhu vacho kuti azvikondora zvitozvirora zvega iwo watadza atsechiyemo todaro wega watadza wega hamuna mubereko wabvisana abvisa yena tinokugadzisa nyaya yetichizive kupinda kubva kuti chete panapa pakaiwanzurisambo panapa orozorwa wachirwa mu before andizvozvo waendesa mbiri ndizvozvo kasi mari mombe dzawaendesa iwe kuti nyaya yakaendesa mombe dzanoendesa dzokumara vana ndozvawataura ndizvozvo mukadzi akabva wega chitoita vana navo vairi hauroorere iwe ushona unoiziya ashona unoiziya iwe usona baba ini mwana womusikana kana kudyira kana kateni ndewangu kana kafoukadza ndewangu nai vanhu wei ngatibatsire murumono dara dhiretu chese uyu murumono amararana nemombe dzabva kuwasha wake but hapo maubvisere mombe dzorora dzevana vake amaubvisa asataura taura shamani wakaita uri zvinokubhadharisa kuti tatoona mukuendera mberi atizive mukadzi wako akabva pamusha isina kumuramba osvika koroorwa isina kana kukurora chapa kana kuramba nati mukwirira chikomba ichocho chatora mukadzi wako kosidhere nokuramba ndichiroora munhu atoroorwa kuteera kwatedza nokwirira chikomba kakagara nomukadzi kana mukadzi achinge auya pamusha kana uchinge watora mudzimai auya pamusha ainge iwe ndomuchengeti wani nhasi muchengeti uye haasisipa wana tsaona dzamuita sei dzamuwana apa mukadzi anga mwana kadiki kuenda kuna amai varipo ndipewo sipo hapana kuenda kunani ndipewo sipo hapana mukadzi anotadza here kuenda kumusha kwavo kuti achengeteke one week mwana ada kugeza anoda kuita sei mwana mucheche epanomwe mukadzi akatosara vatovaripiwa zvaimitira saka akasara navo shamwari pakabva mukoma wako kujerewa wamuti mukoma atiteera mai kumberi
Haitera. Mamusingavade. Kana mukadzi wangu aenda kwababa vake achirodzwa nababa vake iye ari mukadzi wangu wandikabvisira munhu ndinoita sei? Vambobvunze wewe chii chaunofanira Pamusoro ichakamira. Ndaita sekubvunza ndakataurira waifana kuita sei? arorwa. No, zvinoindiketa kuti mukadzi uinzembe. Waita sei? Waita sei? Inzeze iwo waita sei? tukaona makama msoro sile itileza judgment yetu ukutera usiku kushuka kumba unosvika takatumira kana musoro kwanza sewa kulicho aje kana mara kudarika toda kuti titsiri atine yekutukana turingatsa zvinhu toona direction vanhu muri kuomba kudare musafurira nemunhu rodhi pano tinotuka vanhu vakawanda sei unovaitonazoita zvakanaka straight kwamabva imi kuna mambo kuti asi mara kumunhu vanizvizvozvo ndokwamakwirwa natitendane ndifambe mushi muende kudzimba dzenyu munogadzira kutaura dzigadzisi handioni kana nhasiwo kurandatika kuti usabhadhare hazvinetsiri zvinonetsa vana vako hazvinotisa saka usaite dambudziko nesu totobatsirikana ndoshandisira bamina vanonga zvigomba amaiguru vakaita kudhara vatione direction chete vachishida kuitwa tisingada kuitwa hachidi kuitwa chete ndaona kwemuda kuenda kuomarara saka ipedze nyaya tichipedza nyaya toda kuti kuite vanhu tasipinda ngopoti mini osazvadikirisa transport ndenyi Ipana kanada kumbira kubvunza. anapinda Mara nokutaura zvakafanana. vapinde mubvunzo wamudhara asi tapinda mubvunzo oziva nyaya yako pinda mubvunzo iwewe wakasunga sai topinda mubvunzo utomwakanaka nei Kutaura zvakateerera zvanzi mukadzi wako aenda kwaatezvana iwo ndobva wanzwa kwauri kuti mukadzi wako akaroorwa unoita sei? chete ndomubvunzo wedu iyo chete Ndinogona aiwa kana usingazive chivanhu ndibatsirei nozvinebva munhu asingazivi pamusoro ichakamira. Ndaita sekubvunza kuti kana akazorodzwa ndibatsira ichakamira. tokubatsira zvinoitika chamwari ndozvokuti mukadzi wako aukaroora iwewe atezera vakatotora pfuma womuroodza kunyange dai akabva kumba kwako asi asina kuonekana newe unokwirira atezera atezera mangu ndakwirira atezera wangu wakaroodza mukadzi wangu nauikitika zvinhu chikuitira zvotokuitira kuenda kwaita samutini vanhu nakuenda kwavo vanga vatoyei haita makore mangani pakuwanikwa chichi ine handina chiwadzo kuti varoo mterere zvazokwanikana chiwadzo kuti varoo itika makaina masava here makaina samasava here wanzwa kuti varoo makasimuka baba vavo wanzwa iwewe pane makore mangani vabva kwakwenyu ndimakunzi makaeka pandakaenda kumusha kwedu handina kutoa
11 years. Ndakapinda mudarira nyajini zvekutaura zviro zvekufurirwa izvo. Iyeyi munoona kuti tichitaura tichiwirirana. Nanhasi ndikafona ndinotaura naye tichiwirirana naye. Asi iye anonditi ndinotya hama dzangu. Pamusoro pechangamira uitu zvese zvekutaurika panoitika chinhu mumwe nemumwe anogadzirisa kusaidi kwake kuti kuite zvakanaka. Asi mubvunzo wangu inini wanaita kubvunza nanzi wadare richitaura zvokwadi kuti dare nderechivanhu. Mutemo wechivanhu pakuroorwa kwemunhu atiza musha ndo ari pamusha zvinofanana here? Hazvifanane. Chanetsa pachokuti mukadzi abvutuma pako iwewe 7 years ati kumba kwako wangotaitisi Chakamira makandipindura muchidaro mandipindura mibvunzo miviri. Munhu wakachakamira nditauro nokuda kwokutika ava maigura vakatiza mumusha handitika vatiza mumusha mukoma akateera zvandoziva inini inanzi mwana dingira mukoma wakateera wateera mukoma pfuma ndokubva yazoenda mushure mokunge maigura ava vari kumusha kwa isa ndinomira kuendesa pfuma nokuda kwokuti maigura ava vatiza mumusha takaendesa kuna vaita ainokandi ainosi vari vapenyu takaendesa mari yatakaendesa iyo mari yemusambo pepa iyi 94 kana imimiwo vari mudare muno makatitarisa shiti iri rakanyorwa pepa iyi shuwa munorono mungarono here ndikuda kuti yobva urikuita mumwe mavo ndiwaridza saka usanditsekereza ndakabata pana nezvamo saka isusu sekutaurwa kwazvinenge zvaitwa kunzi pari kudiwa mombe 4 mukadzi wedu akatitiza akatiramba mumusha isusu hatina kumira kuendesa pfuma kumusha kwavo mombe dzakaenda gore rapera mombe 2 isusu mushure monge taremerwa kuti tikwanise kunge tichiendesa pfuma idhibva momwe medu vatakati mwana wedu zvaaroorwa pane musikana nemukomana mombe dzirega tichipfuuridza dziende dzonotivharira chikwereti ndokubva dzaenda mombe kozoya imwe yachona yekumashure maiguru vakatora vega yechitiri kuti kwakutaura kwokugadzirisa but haiverengwe here semombe yakatorwa asi pachenera mwana wenyu aiwa tinomubvunza munhu haiverengwe here semombe yatorwa haisi mbudzika imombe taitorawo kutotike saipapapa vakachengeta vana vedu handitina vachengeta vana vedu ko isusu dai takachengeta vana zvavo taivanyima here maigura zveino mai vapa here taivapa mai vapa taivapa handione mai vapa kwapa takavapa sei dai changamira wainudana nokuti apa vatondoridza picha kuti makanga masitadza kudana kana mwana aiwa iwewo kutonga musha wako nokuti baba izvitonga tichitarisa kuti kopesa makore aya mamazvitatsi kupesa mamazvitatsi hatirambi ndigeperekazvarwa nemwanasikana chibaba nokuti vana venyu handi kuzinzwa handi kuranga ivako but makanga mazvitatsi wabvumira nene kodanga asina kuroorwa anokufamba kunguva changamira taigadzirisa sati panambarisidaro kuti titongane kuti makazozvitadzaka makazvionera ndezvipi zvakasara zvokuva kuti kuezviezvi chete mapisa mombe 3 iwe teerera iwe uone wakaoma musoro iwo akuzviziva atopinda atsa agona kwasara mombe imwe chete agona imombe abvira kwasara mombe imwe chete saka tinokuramba takamira kuti toda mombe 4 dziende ndozviri kudiwa saka mombe dzirikufanirwa changamire saka imi nharo dzako kuita ndedzei zvakukakuradza rumesi kunana baba wachigoma kana makadaro muri madoko kana mushausha kadai oze imimika asaka chigodaka ndiyo yakachigoswa pairi ebetekei makaroora 1994 izvozvo but ibepere kagadzirwa 2009 ndikuzviona but imi muri kutanga muri kuziva hamuzive muri madoko muya muchipfuurirana zvina basa muchiti mazimamba harespect ndikutoona ndimuri madoko ndine kudziva vandomboidai ndinadzo kumba mubvisirei hatina nebasa nembuzi hatina basa nadzo izvo tinoda kuzotonga vanhu kasi mii muri matokumba vaisi
Maisine mombe wani. Izo munoibhadharira kuopeni ndizvo ndakuita manje. Inoida kusapeti. Izvi ndo zvandinoita kuno manje. Nokuti iri dare ninga ndononzi rangu. Ndononzi dare rangu. Iri munhu anosaina iwani. Vakomana vese aya madorobha. Ndakamutora mazuva kutora pana. Munondinisa utaka zvinondibhora. Andisaka azvina kunaka. Nyaya yekuma haipa kuenda kwatiri kuenda kweso. Haipa kupa ideti. Wakamboona zvidaro. Patinopa manje. Ndinokuisa chikira mangwana. Enda unosaini. Andisuka izvozvo. Wakambotora kuti inchita. Unoisati. Shamani, mombe yakasara ingani? Iwoyo wani. Aiwa, kusaina kuti muswateti ndibanya. Aiwa, kusaina mombe wani. Kusaina mombe wani asaini. Ene ngazi mukomana achisaina kuti muna ngoenda kwaMajor City anongoisa date. Saka date anamisa nanzvaro ndomuswateti. Kana iri mani 350 mombe yangu unondochaja 250 pamumbesa vechikuitira nevanhu asi panoona zvadaiso unoona kuti mwiri wacho mombe ita mari mombe nematumbu yayo kuisa pasikeri ine 780 asi yaitoda 350 pamusoro yechangameni vamuri kutonga vana venyu waguma pawarara yombe kwete mukoma wako ndiwo handanyaya neumudani isi tinotonga matare zvaonenge wada kana vanaomberera panze mushure muwasha ndoinzwa ndinokumbira kunotsvage paunoda tinoda vanhu vanozvizoita mazuva kana muchibva kudzimba dzenyu ndinototaombera indikufungidzwa kuti gushira handiri ingobuda ineni no isemuswapeti ndoda zvinhu zvamuswapeti I stand by my decision. Gushira nokakutoamo amutumba ndobaba vangu handidi zvokuti mundijairire munomu kana chavo tinoda kuenzesa matara iwewe ndoda kuti umire usapeti urege kuuyisa hauzizivi iwe gombe yama yangu yakaaazvizivi gombe yama yangu yakakwana kasi ndakuratidza kuti ine handisumbe kana hama ndinorova chiketu endai kumba vangu ndapedza amai munoona mombe yenyu imwe chete pera kwemwedzi endai zvendapedza nei muzukuru kwamba muti musaka muchese aiwa akatizira mwana mazvinhu akatizira kutizira kwaakaita iye akatonditi fambira mombe yenyu saka mombe yenyu ikaverengerwe kuti yakatoriwa ndeyedana iyo ikaverengerwe yarowa kugara pamutengo amai ava varikutaraska chinhwani munanorodza mwana kuti baba mozizakana mozizeni asi zvavakaita here musafungoni makarerutsiro unomwa kudziranai mamuna unhwani ani mamuna zvitamita angasikafukidzira angada kubva panapa ichuti mombe yamukatora inini mombe yayo izvo angada kutaura abva kamarerati